Okay, guys. Yeah, let's try and get this done. Tonight we are talking to the legend, Thomas Mapfumo. So yeah, let's try and connect with him. The first time, Majwana, it was a test. So let's see if we can do this. I'm just waiting for Eddie. Gidza, sorry. Gidza, put a comment there. I'll add you to Tanga interview. Andidika. Right. Thomas Mapfumo joining us tonight, all the way from the United States of America. Right. Share this video, guys. Let's try and connect. I'm just waiting for Gidza to connect. Gidza. Mr. Jamaida, Batikaitone. Yes. There we go. Right. Thomas Mapfumo connecting. Hansi Gandanga connecting. Gandanga connecting, guys. Let's get this done. Share the video, guys. Share the video. Mkanya ndewedu the whole evening. Right? Tina Mkanya the whole evening, guys. So, Chatandaranas. Gandanga, ngaribatik. Okay, so tonight I'm talking to Thomas Mapfumo, the legend. Sure. All the way from America. Yeah, here we are. Mukanya. Did you say? I was right. Hey. Nice and comfortable. Pane chandikuona chiri kublock apo chi. Ichiguno chani icho? Ndichawo Guma. Okay. Saka toti move. Right. Yeah. Toisa somewhere ka. Yeah, zvinenge zva right manje. Zvino handikuona kuti yakamira straight manje yanga yakabhenda bible. Yanga yakati bhende. Try kuisa Mukanya vaite vapinde muscreen yeah. I think vaita padhuze stereo. Dzokai kumashure. Yeah, tsaga. Right. Yeah, chirega vanyatsoningira zvo. Yeah, vanyatso relax because we have Mukanya for the whole evening. Tinyasombo kurukura handiti. Izvozvo. Right. Manero akanaka vari kuti joina uko kuma 3 handiti ko kuma 2. Kuma 2. No problem. Thank you for your time, Mukanya. Tombo Tandara Nasi. People who want to put their questions up, munotikandira mubvunzo. Tichitaura na Mukanya handitika. Saka pa arikurova kamera Gidza ndorurova kamera handitika. Yes. Okay, just make sure Mukanya is in the frame throughout. Yeah, okay. Okay, let me not waste your time, Mukanya. Muri kuona sezviri kuitika kumba ichi? Ndoanonzi mahumbwe kandi hatiti taimbotaura tikati mahumbwe uZimbabwe, mahumbwe varume vakuru havasi kutaura ka nezveikonomi, vari kutaura nezvekubvutirana masimba. Vanhu varoda kunzwa kuti vanhu vachapona sei. Muri kubanzwisisa? Vanhu vanoda kuziva kuti vanhu vachapona sei, ikonomi yenyika ichagadziriswa sei. Panze pekuti tipopotedzane tichiburitsana mabasa, chinzi hanzi iwe ndakuburitsa basa ndazodaiko, ndokugadzirisa here nyika. Nyika inogadziriswa ka kugadzirisa nyika, kugadzirisa ikonomi yenyika ka kuti ruzhinji rwevanhu rugute ka naika. Ndonyaya iri apa zvese zvatiri kuita zvokupopotedzana tikurwira zvigaro. Muri kupaona ipapa. Mamuchifungira here mimi? Did you see it coming? Some would say. Ndakazviona kudhara. Mamnanga gwavangadzingwa like. Ndakazviona kare inga ndakambozvitaura wani tikati kwatakananga ka. Ezvino zvitiri kunanga kuhondo. Handiti muri kuzona. Hazvi kushamisei tichipinda mune imwe hondo pachezvedu takubatana pahuro pachezvedu tega. Mbaona kwatananga hakuna kunaka. Kwakuita mapato. Vanhu iye zvino izvi
vakaburana vamwe chikwata chauku chimwe chikwata chauku chimwe chikwata chauku nhasi tanzwa hanzi vamwe amai vafoma imwe pati muzvinoko zviri kumbofamba sei handiti ndo atotaura kuti maumbwe here ari kuitwa nevarume vakuru vamwe vanotaura kuti hanzi takaenda kuzvikoro makaenda kuzvikoro zvokuya kuzoita zvamuri kuita izvi varume vakuru musingafunge here but saka pa zviri kutoitika kagrace ari kutonotonga kamudhara havafe havatonge ndo vachaita kutomuka hondo yevamai ivava havambofa vakatonga imunoona kuti vanhu vese kana vanhu vakanyarara vese ivo amai avo vachingotaura zvavari kutaura izvi munoti vakangonyarara chete havangonyarara chete kunyarara kwavo uku kunoreva zvakawanda vanhu vashupika munoona vamwe vachitaura pamavhidhiyo nhamo yavari kuona hatidi kudaro aiwa nyika haitongerwe mubedroom ka nyika ndeyevanhu ka nyika ndeyevanhu zvaire vanhu mukanya tane nguva tichitaura zvinhu izvozvozvo but ari kutoenderera kamukadzi uyu paweekend aitoti kuna munangagwa you are a coward and ndo zvinenge zviri kunetsa kuti vanhu tenge tichitongoseka tichiti haambofa akatonga but iye varunzi Lady Gaga ivo vari kutoenderera mberi aiwa ka ndo zvatinotaura kakuti ikaidzwaika ivi vanhu pachezvavo vanhu vanofunga kana vachiona zvinhu zvakamira mamiriro azvakaita aya vanhu zvavo vanoda vanhu venyika vanofanirwa kupindira panyaya iyi vanhu ndo vanofanirwa kupindira haikona kuti kana kuti hanzi masoja kana kuti hanzi ani vanhu vanhu pachezvavo fungai imi mese imi muri kuti pamberi naamai pamberi ndo ikonomi yenyika iyi kana vatonga ava zvichadzokera papi vanhu vari kufa nzara kune zvirwere hanzi kwane kensa isati yamboonekwa isi takakura hatina kumboizwa iyi nyaya yekensa iye zvino tiri kunzwa vanhu vari kufa nekensa zvipatara hazvina mishonga madhokota akatiza kare kare industry varungu vakatiza saka tiri kuenda kupi tiri kungoita politics dzekutora hanzi masimba kana ndiri pachigaro inini ndini chete munofanirwa kuteerera zvandinotaura inini america yakaipa england yakaipa britain yakaipa germany yakaipa zvese vanhu vanoda kukurudzira nyika kwese zvatakagara kunoku kwakangogara ivo vanhu vachena chete handiti kune vatema nevachena vatema vachena vari muno vari kungodyidzana vachiita zvinhu zvimwe chetezvo zvinova ndo zvatiri kukanganisa kumusha kwedu uku hatina vamwe ava havana education yepolitics havazive chinonzi freedom chii vanofunga freedom kuenda kuhondo nekusapota zanu pf ndoinonzi freedom nokudaidza zimbabwe kuti nyika aiwa freedom haisiriyo freedom kuva nefreedom of speech freedom of movement kana ukatuka president haufanirwe kuenda uchinotsvagwa kunzi hanzi mutsvagei endai munomuuraya ko uyu japressure uyu vakanga vava kumuurayirei toda kuziya kamumo wedu kavanhu muimbi chaakuda kuurayirwa apa nenzira yekuti aimba kuti kutonga kwaro ndo zvaakuurayirwa ndandoda kutoibvunza nyaya iyoyo yajapresa wose semuimbi kuti muchiongororawo zvakaitika izvo mungati politics vanhu vanga vachiti ane chikwereti
vanhu vanga kunyepa vachibhilivha nyaya ndezvepolitics dzekuchekeresa. zvaitwa. What did you make of that? Nyaya ndeyekuti hanzi akaimbirei kuti kutonga kwaro ipfungawo dzake dzaanoda. Muimbi uyu aimbawo zvaanofunga mupfungwa dzake, saka momupondera izvozvo here? Ndo inonzi nyika iyoyo. Nyika yekuti hanzi ndikatuka president ndinofanirwa kutsvagwa. Ko uri president rudziko usingataurirwe nevanhu iwewe, kana upihwa zanowo nevanhu ukanzwa vanhu vachiti zvakadai zvakaipa, iwe woteerera ka semunhu mukuru ka ega woteerera ka kuti vanhu vangu zvavari kunyunyuta. Inini kana uri president hauchisiri president wezanu PF aiwa, uri president weZimbabwe kana weMDC wechichi, vese vanhu vese ava vanhu vako vanofanirwa kunge vachikutokusapota. Vamwe muno tinoona vamwe vavenhingi veimwe party vachisapota Trump kuti ari kutaura zvimwe zvaataura izvi zvakanaka. Vamwe vanomushorawo vanenge vachingomushora nokuti munhu wese anobvumidzwa kana kutukirira Trump kana kutukirira Obama kana kutukirira Bush kana kuita sei. Ndo inonzi freedom of speech. Vanhu vanotaura zvavanoda nokuti ndo vakakugadzika pachigaro chauri ichi. Nhasi wakuvatsvaga netsvimbo nevanhu vane pfuti vakutsvaga vanhu kuti ngavapondwe. Anenge ataura zvakaipa nezvangu ngaapondwe. Hausi president wevanhu kaiwe. Kaka. That's true. All right, tombosiya politics, tichadzoka zvekupolitics. Munongozivawo mukanya pese patinotaura nemi vanhu vanenge vachingoti takusuwai kuZimbabwe, saka tinotongoti tingorambe tichingobvunza. I know pamwe mubvunzo wakutobohwa pamwe kauyu. Tinongobvunza every time muchadzoka here kuZimbabwe. Saka tongobvunza futi tichingoramba tichidaro nayo ndima. Kunodzokereka sei kumusha kwakamira mamirira unopondwa kaiwe naiwe Guma. Unopondwa but mukanya elder statesmen kai muri munhu anoremekedzeka. Do you think mukadzoka shuwa vangati takutoisa mukanya mujeri? Ndati elder statesmen kai a legend munhu anoremekedzeka. Do you think mukadzoka kweka vangakukandai mujeri? Zvinenge zvingatonyadzisa ndine vanhu vangu vanodida, vamwe mapurisa, vamwe masoja, vamwe vanhuwo zvavo vanongozvifambira, asi havazokwanisa kundidzivirira. Kune vamwe, kune zvimwe zvikwata zvinotumwa mabasa akaipa. Unozviziva iwe zvatirikutaura. Saka mune vanhu venyu vari kutokuudzai kuti zvakamira sei kumba uko? Kana udzoka. Tine vanhu vedu vanotida, asi kana tasvika ikoko havazokwanisa kutidzivirira. Hayo tinenge tatopinda hanzi tapinda mukarwa wedre kuti garwa harichataurika. Aiwa, harichataurika, tapinda mukarwa garwa. Saka vanhu votokuonerai kuUK kumwe kwamuchaita mashows ndekupi manje? Aiwa, tinotogumira zvedu kana kuSouth Africa ka. Chimwe chinhu chiripo South Africa neUK. Unoona zvatinoda kuti tikutaurire Guma. Zvaikonza chikonzero zviri kuitika zvese kuZimbabwe uku hakusi kuti chirwere chiri kuZimbabwe kwete. Chirwere ichi chiri muAfrica nekuti Africa haina kubatana mwana wamai. Dai Africa yakabatana fanira zvakaita United States, dai corruption iri shoma, Africa yobatana, yovane economy yavo iri very strong, vovane army yavo, kana bhora iri World Cup tinogona kuwina as Africans. But zvekuti
veafrica inoita maborders kodza ndinobva kuSouth Africa kana ndauda kuenda kuSouth Africa inini ndototsvaga passport ndototsvaga ndiki visa rekufamba muAfrica hazvisiri izvo ndochitsotsi chiripo chiri kuitwa nevava vari kuramba kuti Africa ibatane kana Gaddafi kufa kwaakaita haana kufira nyaya yekunzi akanga achidzvinyirira vanhu akaurayiwa nevava vekuno vedu ava vechiwestern ava vachiona kuti Gaddafi zvaari kutaura zvekuti Africa ngaibatane vakati Gaddafi akuonesesa nhaika saka unongoziva oga kuti kuno kwatiri kunoko havadi kuti Africa ibatane ndo vamwe vacho ivava vanoda kuti igarewo eka saka ive maona problem yatinayo kuZimbabwe toita sei tingagadzirisa sei nyaya dziri kunetsa tine ma-elections in a few months kumba uko munoti chii kune vanhu in terms of kugadzirisa nyika yeZimbabwe vanhu handizive kuti ma-elections avari kutaura aya zvinofamba here iwe kana uchiona iwewe ma-elections akatogadzirwa kudhara kaya kana uyu mudhara achinzi ngaamirire pati yake ZANU-PF iye ari 90 he's almost 94 years old now and ndianomirira hatidi kudaro kavarume ka inganaka kutaurirai kuti nyika iyi haichamboda saizi yangu inini saizi yatsvangirai saizi yake Mugabe saizi yani yakuda vana vadiki vanenge imimi vane pfungwa dzemazuva ano dzokubatanidza vanhu vechidiki ndo vari kukanganisa vechidiki vane mhosva havasi kukwanisa kusimuka vachitaura havakwanise kutaura inhaka yavo iri kuparadzwa iyi vakatarisa vamwe takauya kuno kuAmerica takavasiya vari vanhu vadiki navo vane ndebva vavarume vakuru muchatonga rini imimi vechidiki muchatonga rini Obama mwana munyika akatonga America iyi tiri kukurukura but pane okay vanhu vari kuisa ma-comments so let me just read out ma-comments ari kunyorwa nevanhu ngavataure tizwe zvavanoda kutaura ndizvozvo okay Mukanya ndinoda kuverenga ma-comments ari kunyorwa nevanhu mboteererai ma-comments ari kunyorwa nevanhu ndichiverenga pana nonzi Lungile Madzimure hanzi I would like to thank Gandanga for a wonderful and energetic show at Athena kuLeicester uko munhu akaenda kuLeicester toverenga ma-comments hanzi naBernard Mhofu Mhunduru Mukanya makadiniko hanzi naPatrick Nyamubaya mamvemve chaiwo hanzi naChristian Shumbares Katsande hanzi magogorosi manje makaatenga kupi ndoda hangu akadaro hanzi makatenga magogorosi kupi Mukanya ndakatenga paAirport Taf Aramuche hanzi nyika yedu ndichibva kuEngland Taf Aramuche nyika makatenga magogorosi kuEngland ndapaAirport ekuno hanzi kuAmerica ndabudo okay nice one ndoendera zveni ma-comments Taf Aramuche hanzi nyika yedu yataichemera hona yaita mamvemve that's true saka tombobvunza masongs emaimba imimi vamwe vanotokuti iprofeti ka because makaimba zvinhu izvi kudhara kaizvi zvaakuitika manje zvimwe zvatakuona zvimwe zvinhu taiona kuona kuti kwatakananga kwacho kutanga kwatakaita tichitanga kuti taakupinda muZimbabwe kwakanga kuine vamwe vanhu vakuru
vanenge vana Dr. Chidzero mukoma wangu ini kana ndakuda kutaurira vanhu avanhu vese avazvizive mukoma wangu Bernard Chidzero, iyo Bernard Chidzero havana kumbofa vakaita anything chinonzi corruption vanga vasiri associated nezvinhu zvakadaro munhu akasenzera United Nations tikaita vana minister Chikoero vanhu vakuru vana ushe wekunze vanhu vakanga vari vachiziva kuti nyika inofambiswa sei pakapera ivo vanhu ivava kukazouya vamwe vatinawo mazuva anaya tarisai muone zvinhu zvazvaita mamiriro azvaita havasi kana kutaurira mukuru uyu kuti aiwa zvatiri kuita izvi hazvisiri izvoka ngatiitei zvinhu zvinoita gutsa ruzhinji rerwa nyaya yamakabva nayo kuMozambique muchitanzi gutsa ruzhinji nhasi iri kupi vanhu vanhu imi ndimi vari kuguta muri pamusoro bega munoziva kuti kuno kuAmerica vaMugabe vakanyepera vanhu kwavakati ndakapa vanhu minda vanhu zvino vanhu vekuno kuAmerica vanhu vatema vakanzi Mugabe akanaka aize hiro akapa vanhu vese minda havasi kuziva kuti aiwa minda yakapiwa vanhu vezanu vazhinji vakasara vasina minda zvino hakusiriko kutonga kwacho kunoitwa kutonga hautonge uchidaro vanhu vese ndevakwava vese vanhu vese kana waapresident hauchisiri president wezanu aiwa waapresident wevanhu wotonga vanhu wovachengetedza vese hauchasarudza kuti hanzi kana kumusika kana usina kadhi rezanu hauwani tebhuru aiwa tidi matongero akadaro toda kuti vanhu vabatanidzwe sevanhu muno mukatukirira muAmerican iwo uri muRepublican uchitukirira munhu wemuDemocrat anokutaura kuti wakupenga here uri kutukirira hama yangu muAmerican uri kumutukirira chii asi ukonodzwa achinzi munhu achinzi hanzi pasinaye ndokuti chii ikoko ndokubatanidza vanhu ndokubatanidza nyika ikoko kana uchiti pasina nhingi ndokubatanidza nyika tiri kungotonga tiri kutonga nhasi muri kutonga muri kupi matananiswa futi hanzi ukarota uchitonga nyika inoyi hanzi vikadoro vamwe hanzi kana uchida kupfuma be associated with ZANU vamwe avo matsotsi ari kutaura vari kutaura pachena kuti kana ukabatana nemusangano kunobiwa handiti kozvino vari kukutaurirai pachena chena saka munoda ndichiyangwa kakadaro ega wakadaro murume mukuru zvakatooma ndo veitwa futi ndimbobvunze mukanya ndimbobvunzewo relationship yenyu navaMugabe have you munhu wemakambowana chance here kumboita one on one kutaura naye ndaida kukumbira inini ndaipomboda kutaurira nenyaya igara kana kutaura neni ndiri murombo zvangu handina kuitawo saiwo kana pachigaro chavari ichocho ndiri kure kure asi ndaikwanisa kana kugara navo pasi tikambotaura nyaya ndichivataurirawo ini ndatoo munhu mukuru pandiri panapo iwo munhu mukuruwo zvakare ndaivataurira ndigovapawo mazano vanhu vanobatwa sevanhu hakusi kuchemberere asi hakusi kuchemberere kuya 93 heading towards 94 kana hanzi ndine rumbo rwangu runonzi kana takura tosiya mabasa tosiyira vadiki dai vakaruteerera rumbo irworwo nokuti
dzimbo dzangu hadziridzwe kunyika kwedu dzinonzi dzimbo dzemuvengi. Kuparadza imba yangu kuona ndo utongi humwe hwatiri kutaura uri kuparadza imba iye zvino izvi music industry hakusisina vana havachatombopona ndezvavaita. Vamwe vana Leonard Dembo vaitengesa 200,000 vachitengesa nguva yana Smith. Iye zvino izvi industry yapera kuti gwa. Hamupaono kuti shuwa kana imimi wacho muri kuti pamberi nezano muri kufunga here kana kuti muri kupenga imi? Muri kupenga mozazvamuritaura ndaitombozvifungawo pendaiona vanhu vachipururudza Grace Mugabe achitaura ndichiti vanhu vanogona kutaura amai ava kana Dr. Mai. Muri kuti Dr. Mai zvavari kuita izvi kuparadza kwavari kuita vanhu hamusi kuona kuti vari kuparadza nyika naimi? Muri kuti vari kuita zvakanaka amai ava? Amai vevanhu havadaro. Amai vevanhu vanounganidza vana vavo vachivataurira zvakanaka. Kana mukadzi chaiye anoziva ukarambana nemukadzi iwewe aine vana anovataurira, ari mukadzi akanaka anovataurira kuti baba venyu ndevava, munofanirwa kuvakudza ava ndananingi ava. Mudzimai akanaka ukazwa mukadzi anoti akaramba kuti vanhu ava vakandiramba vakaipa, vanhu vasina kunaka, hakusi kuvaka. Aiwa zvatarambana hazvisina kuti ukama tachekana ukama kanaika ega. inga zvakaoma. Nyaya yemota yapapi makambozi iri mumaoko emagweta iri mumagweta nyaya chiri kutonetsa iguma yatete tambo vakambotumirwa kuti vakatumirwa here matsamba vekumapurisa vacho vakati hanzi tichapindura hatisati tipe nguva yekuti tipindure tione kuti zvakamira sei. Nanhasi hatisati tanzwa mhinduro yacho yakati yabva ikoko kumapurisa kwacho, asi vakatumirwa tsamba. Kune vakanganwa nyaya iyi vakakutorerai mota ngani? Angari maBMW handiti vakatora maBMW mangani? maBMW dzakasvika 5. Unoona kuti the last because takamboinyora nyaya iyi iyo ukanzwa nyaya vacho vana George vacho iyo vaitengesa motikari dzacho vatori nemabhizinesi kuZimbabwe. Atori nemabhazi. Iye George Chubu atori nemabhazi anofamba anoenda kuSouth Africa. Asi ini ndindonzi hanzi ndiri kutsvagiwa nditi nemhosva ko wakaba uyu akanodzimba uyu kana ariyo ane mhosva zvinozofamba sei papapa? Ini ndinda kutsvagiwa nenyaya yematongerwo enyika kaya kuti nokuti ndazoimba vanhu kuti zvamuri kuita zvakaipa. Hazvisiri izvoko, hakusiri kutonga nyika kwatinoita kana ivo vari kuenda kuchikoro kana ivo vana vadiki vanongondudurudzwa tinga takaimba vanhu kuti imi vechidiki munofireiko? Munongotumwa mabasa etsvina muchingopera. Dai vachiteerera dzimbo dzangu ndinayo inodzi vechidiki. muri kuona here imimi apa kuti zviri kuitika uko? Because tiri kuona mhuri yekwaMugabe vaakutoita kunga Zimbabwe ndeyavo. Munoona here imimi zvichiita kuti vanosapota MDC nevanosapota ZANU-PF vabatane? Totanga ngofungawo semaZimbabweans pasina kupatsanurwa nemapato. Yes. Vanhu ngavasiyane nezvekufunga zvemapato, vabatane sevanhu. Vabatane sevanhu varege kupesaniswa nezvekuti hanzi pasina nhingi. Hazvina nemusoro wese. Ukunzi pasina hama yako. Ndozvatiri kutaura kaizvozvo izvi. Dai Africa ichinge yakabatana
taimboti pasina nhingi pasina nhingi because Africa haina kubatana zvimaleader zvacho zvese zvakangofanana zviripo mazuva ano zvakangofanana zvinongopfungwa imwe cheteyo iyo yeguma mumwe aitotaura pavhidhiyo hanzi ndiri kushandira mhuri yangu ndakamunzwa mudhara 7 hanzi ndiri kushandira mhuri yangu I don't work for nobody saka ndinida wenyika yeye I'm working for my grandchildren. I'm not a servant of anybody. Saka uri leader. Kana uri leader, uri a servant of the people. But you are working for the people. Saka ndo vanhu kavatonotsvaga totsvaga vanhu vanosenzera vanhu vanoita ndo vanofanirwa imimi vechidiki matiregerera mambo hatichaziva kuti toita sei vechidiki ndimi matiregerera tiri kutoombera kwamuri kuti honai nyaya iyi ega honai nyaya kwayasvika iyi ndimi matiregerera moregera upfumi hwenyu ko vamwe vaimbi kuZimbabwe uko vanoavoida nyaya dzepolitics kune vaimbiwo vari kuteerera. I know kuti maybe vanhu tinofunga zvekufidha mhuri saka munhu haazoda kutaura zvinhu zvinomupinza pataiti, but do you think kuti vaimbi kuZimbabwe uko can play a role vachitaurawo sekutaura kwamunoita uko? vanofanirwa. Isu tine mafungiro akasiyana siyana. Vamwe vanofunga pamusoro pemari kuti ndikataura kudaro ndichashaya mari. Aiwa zvisizvo mari tikatananisana nayo mari naiwe Guma iwe tinosvika nayo kupi mari yati kana yandinayo nhasi munomu unoiziva kuti yakabva kupi pamwe yanga ine mumwe munhu gandanga rakaponda mumwe munhu nezuro nhasi ndiineni mari money is a visitor. Zvatiripo ngatimirei nevanhu ndiro ruzhinji rwevanhu music yedu hati tinoimba dzimbo dzerudo asi tichiongororawo futi kumagariro evanhu kuti vanhu vari kugarawo zvakanaka here. Muno makaimbwa ana a change is gonna come vaimba vafana vechiafrican american a change is gonna come vaitaura kuti change inofanirwa ndo change ndoobama and that change came. Yakauya change yacho iyoyo saka tikasabatsirana pane aunza mubvunza apo mukanya hanzi Shaibu Ndolo arikuti hanzi but mukanya makabatsirawo kuti Mugabe atange kutonga kuma-80s you helped prop up Mugabe munoti chikwari hanzi makabatsirawo kuisa Mugabe pari? Hanzi ndakabatsira kuita sei? Hanzi makabatsirawo kuita prop up Mugabe hanzi maimbosapotawo Mugabe wani kudhara? Azvaitaura inini tisingasapote Mugabe such taisapota nhingi utongi hwevatema kuti vanhu vatema vatongawo taionga tisingasapote Mugabe ini mugara mundharangomo ndaimusapota hapana handina kumbosapota anybody kana kuti hanzi kana kuti anyone ndaingosapota munhu wese anoita zvepolitics zvangofanana kana nebhora kubhora kana ndaisapota Diana Moses asi nawo ndine shamwari dzangu nana Highlanders kwese kunana hanzana Zimbabwe Saints ndawo ndine shamwari dzangu dzadziriko saka ndisingasapote Mugabe aiwa ndaikurudzira kuti utongi hwevanhu kuti taimbotongwa nevarungu nhasiwo kwaane munhu mutema chiratidzawo kuti zvavaripo taimbofungawo kuti zvichangoitikawo kuti kana vagarawo kana makore 5 vobvawo kouyawo mumwe munhu. Nhasi tiri kungoramba tichingotaura nenyaya yavo vato 90 almost 94 hazvisiri izvo zvataida. Aiwa taikurudzira kuti vanhu vaakutongawo. Okay,
ndine macomments aya a few more. Hanzi na Filios Junior T chigwindiri chauraya nyika chimunhu chisina hama. Lodza M Makonese Moroi hanzi Moroi Shuvai amenoti ari Morosani Mabaya Dede. Very true on the matter. Leadership should be given to the very young blood. Hanzi na Herbert Keta Hik vechidiki vari busy muma denso useless. Do you think your problem? They want to make money. They want to make money. Varuda kutraya kuita mari. Dai nyika yanga yakanaka. Hazvirambidzwi kana yakomana kutandanisana nemusic yeyo. But zviripo ndezvekuti vari kutrayawo kuti vaite mari kutraya kuti zvimwe zvingachinje. But anyway, though vari kuenda the wrong direction, because chiripo mazuva ano ndechekuti kana usina culture, munoona kana usina culture utafanika huku yakaundurwa yakaiswa mufiriji nokuti hauna culture. That's why muchiona tichiramba tichikuridzira mbira idzi, tichikuridzira chivanhu chedu. Ndozi culture ndo jazi redu rechando ratakafuga. Kana usina culture hauna chaunacho, uri huku isina yakaundurwa iri mufiriji. Culture varungu ndozvavanoziva, vanotanga kuti ase kudestroy culture yenyu imimi voireplace neculture yavo. Saka ndozviri kuitika izvi. Iye nhasi munonzwa vachinzi hanzi kwaane maprofita, kwaane chichi, kana kuti iwewe munhu, iwewe pache zvako ndiwe Bible kaiwe naiwe. Handiti unoziva chakaipa nechakanaka. Saka unodirei kuvengerwa vhesi kuti hanzi Jacob akati aiwaka iwe ndiwe Bible kaiwe. Mitemo murau ine 10 unoiziva kaiwe. Kuponda kwakaipa, kuba kwakaipa, upombwa kwakaipa. Chese chakaipa unochiziva, chakanaka unochiziva. Saka unodirei kuti utsvage mumwe munhu anokuverengera mavhesi anokutaurira kuti hanzi nhika akataura. Right, pane more comments dzauya mukanya. Pane more comments dziri kuuya. Hanzi na Juran Mofu hanzi mayouth edu ukamupa scad zvatopera akutovhotera ZANU-PF. Vanotengwa ka havana mari ka. Handiti makaona mapostori akanounganidzwa kumaground. Vanhu vechechi vanoti vakamirira Mwari. You are associated nevanhu vekwaSatani. Zviri kufamba sei? Shuwa imi makapfeka nhai varume. Zvakamboonekwa kupi izvozvo kuti Satani anosangana naMwari vachiita musangano? Satani akari mapostori emasho takaona mamwe mapictures. Vanhu tovaita sei? Kana ukangoti uri mupostori hauchavi basa. Hatidi kudaro kako. Zvatasvitsa nyika ikoko tikaregerawo toda kuiparadza kuisvitsa papi. Paizvi ndisi taiparadza. Toti handei kuma-election akomana hanzi tisaparadza nyika yacho iyo. Toti handei futi kuma-election. Tadii kungoti aiwa no, you guys, you can do it, go it alone. Isiso taitadza nyika. Kana muri vanhu vanofunga aiso varume taitadza nyika imimi ichi chimbochobva eka ndozvinoita ka vanhu vanofunga. Zvino kana makuti pikerere hanzi okay mukanya pane mukomana wetakataura naye zuro but anga achida kuti ndimuedha ane song yake yaarikuda kuti muimbe imimi but handigoni kumuedha aite munhu wechi3 but zita rake anonzi HJ Chauka. Ane song yaari kuti akanyora yaarikuda kuti muzoimba. Saka ndichakuconnectai muzotaure naye. Ameno kana muchimuziva anonzi HJ Chauka.
Handinoda kwazvo kana aine song yake ichi tinogona kuimba tese. Hazvina kuipa. Handiti ka. Ya saka AJ Chauka wanzi wakamukanya ndichakuconnectai muchataura mese. Toenda hanzi munozvionawo sei Tsvangira yarwara. Hanzi munozvifunga sei Tsvangira yarwara. Nyaya yehealth yaTsvangira iyi hatingarida kubvunza kuti munozvionawo sei. Zvinosiririsa mufunge nokuti tikatarisa hongu Tsvangira yane zvinhu zvake zvakakanganisa nekuzojoinana panguva yakahwina maelections. Ipapo ndakapa shorowo zvikuru. Asi inini Tsvangira ndinomuona semunhu mumwe munhu akaita zvimwe zvinhu zvanga zvisingaitwe nevamwe vanhu. Ndiye munhu akatanga kuchallenja vaMugaba Tsvangirai. Ya, akaratidza vanhu vese kuti ziza harina nyanga ndiTsvangirai. Akauya negwara rakanaka Tsvangirai. Ende paari apa vanhu vanofanirwa kunge vachimira naye. Anokanganisawo zvimwe zvaanokanganisa. Asi ari kuedza. Ari kutambwa matricks. Hanzi uya timbobatana, wobatana. Hanzi taenda kuma-elections. Hanzi takuburitsa nekuti wadyiwa. Hauna kuwina zvakanaka. Munhu ari kuedzawo ndine urombo nokuti chirwere ichi chaanonzi anacho chirwere chisina kunaka. Asi ndaitangomunamatira kuti Tsvangirai dai apona. Ndiye munhu anokwanisa kuti anunure vanhu ava pavari zvino izvi. Ndiye mumwe munhu anotenga atori negwara rakanaka. Zvinosiririsa kunzwa kunzi Tsvangirai ari right, kurwara. pane anonzi taura haku. Okay, ndachida kuti pane mukomana anonzi 10 days ari takaita portrait yenyu. Hanzi I did a portrait of you when you came to Leicester in 2013. Ameno kana muchiri remember. Akadraw portrait Akaita to Leicester muna 2013. Portrait. Hongwe ndichiri haiwa ndichiri kumuziva. Ndiri kumuziva. Right, ndirimboverenga macomments. Okay, uya anobvunza Siziva Ntando. Hanzi when are you coming home? Mapindura mubvunzo uyu. Ichokwadi ndaupindura mubvunzo uyu kuti maupindura. Pararubvunza kuti hanzi kose musina kuya kuSlough. Hanzi naMasiwa Mason Table. Hanzi kose musina kuya kuSlough kuzopromota bhuku raMemory Mucherawo. Unzwa nyaya yakaitika kapa. Unzwa nyaya ndakaitaura namanager wangu Mr. Sibanda. Ndikati ini ndoda kuenda kwaMemory Mucherawo. Zvino Mr. Sibanda vanga vasina kupiwa mari yakakwana nevanhu ivo vaya vatakazonge takunetsana nava. Mr. Sibanda zvikanzi vanhu ava vatichi kutambwa matricks zvikanzi vati tonobikirwa sadza umba kwavo vobva vandipa mari yakasara ipapo. Tikati zvino zvikanzi zvine mukanya mukasaenda ikoko. Ndikandambovataura ndikati aiwa ini ndoda kuenda kwaMemory. Zvikanzi zvino mukasaenda ikoko ndokunana Mr. Samkange vatiinvita tobva tangopiwa mari yedu yakasara ikoko. Ndo vakandikanganisa kuti ndisaende kuSlough ivo. Vakatondibhowa zvokundibhowa zviya zvokuti ndaida kuenda kubhuku raMemory Mucherawo. Tikaswera takagariswa kuya tozotaurirwa unzanzi mari yavakuya vaSibanda zvanzi vanhu aya havana mari iyai. Odi yacho handiti iripo veya unoiziva. Apa wato usiku tikati ko zvino
zvavati kuti havana mari tasora takagarireiko pano apa iro sadza ndoratainga zvakaoma. Okay, tine comment panapa mukanya from Betty Makoni. Hanzi na Betty Makoni mukanya, thank you so much for revolutionary classic songs. Through your great songs, you wrote a great history for Zimbabwe. Songs by then, when we were still teenagers, made us activists. Ndi Betty Makoni, hanzi masongs enyu akaita kuti tive ma-activist. Aiwa, ndinotenda. Right. Mzukuru wekumasvingo, hanzi vana mukanya masvikiro. Hanzi muri masvikiro. Ichokwadi tiri masvikiro. Right. Vamwe vari ngokumhorosaiwo Diallo Mandizha, hanzi mukanya. Aiwa, tinotenda zvikuru. Arunzi chi vamwe ava hanzi Sylvia Lorraine Parsons, hanzi even corruption makaiona isati yanyanya zvayaita izvi. Saka prophet uyu hanzi long live mukanya. Hanzi Thomas Mapfumo na Love Moma Jaiva, na your songs were prophetic. God bless you. We miss you guys. Well, thank you. Right. Akawandisa ma-comments handingambomapedza. So conclude zvedu interview. Toita seiko mukanya, closing words, toita seiko nyika yedu iyi. Tinoida nyika yedu iyi, toda kudzoka kumba, tagarisa mu-UK, magarisa kuAmerica, toita sei? Tinoda kuti imi vechidiki musumuke. Muve nesei munyika iyi. Because ava vanhu vakura. Zvavakura kudai nhaka ndeyenyu. Mosumuka imimi vasikana. Motora nyika kana matora nyika. Hatisi kutira here mukanya. Hatisi kutira here, tina Ivan Mawarire, tina na Esi Lumumba, ana Fadzai Mahere, vana Kuda Musasiwa. Tine mayouth ari kutraya. Ndizvozvo avari kuitawo, but vanoda ruzhinji rwevanhu kuti ruvateerere. Ndakataura nenyaya ya Ivan Mawarire ndichitaura naMr. Gutu, the spokesman wenhingi weMDC. Ndikavabvunza ndikati muri kunzwa kuti nhingi Mawarire abatwa. Imimi se-opposition party, Mr. Gutu, imimi muri kuitei? Zvikanzi Mawarire haana vanhu. Ndikati vanhu muda kuti avatorera kubva kupi? Hakuna vanhu vacho ndimi imimi. Mofanirwa muchisapota kanzi right cause kaika. Mwana mudiki uyu ari kutaura zvinhu zvine musoro. Akaita mistake yake yakaita ndeyekuti panguva yakamutsa mvoka mupopoto iyai akagonobuda discharge kukoti. Ameno kuti akamufurira ndiani kuti tiza. Asina kutiza, akaratsika madzira akati vakomana handei pamberi nehondo. Vangadai vasipo nhasa. Vangadai vasipo. Nyika ingadai yakatorwa nevanhu. Saka muri kufunga kuti Ivan akaita mistake paakatiza kuenda kuAmerica? Akaita ndo mistake yakaita. Ameno kana akamutyizira kuti ndiye ana akamutyizira. Dai akaramba akatsika madziro. Because kana vakuru ava vanga vakutodedera. Monzwa kana pamarari vakutitaura mazita vachitodedera nekutya kuti nyika yakanga yaenda. Nyika ngai ikatorwa nevanhu. Vanhu ndo vanozotuza munhu wavo vavanoda. Vanhu vaungane sevanhu vatore nyika vochuza munhu wavo vavanoda. Ndo zviri kudiwa mazuva ano. Not another political party. Not another political party. Aiwa. Saka muri kufunga kuti MDC way yavakatiita Ivan chaiva aiva majeras here?
ndo zvatiri kuti ndo zvasvika vamwe kwemajeras kuti anozotitadzisa kukwira mabhenzi tichidhiraivwa taamaminista uri kutsvaga uminista vanhu vaponda here ava zviri kutaura ivhana kutaura zvinhu zviri raitika izvi ega mwana mudiki uyu muri kukundwa pfungwa nemwana mudiki mupariamende machomo hamuna kana zvinombotaurwa imomo kana kwateerera pariamende yekusouth africa zvinenge zvichiitwa zuma ndoinonzi pariamende ka vawambonzwa ndombokubvunzai mubvunzo kana ndoda kuti vachibvunza kubvunzawo kuti sorry taura henyu pane mari yakashayikwa iyi inonzi hanzi 15 billion yakashayikwa 15 billion inoshayikwa munyika vana vava vari kusoroparadza mari vachiita mapati vachiita imi mamusi kuzoona mega maproperties ari kutengwayo 15 billion yoshayikwa munyika motadza imi manatsangirai munotadza kudaidza kana maforeign investigators vanouya munyika kuti uyai mutionere nyaya iyi mutionere kutiwo mari yakafamba sei ndo zvinoitwa ka kana nyika ine transparency ka ndo zvinoitwa ka vanhu vouya kavokuongorora nyaya iyi kune vanhu vanoongorora nyaya voona kuti mari yakafambiswa sei motaurira vanhu ruzhinji rwevanhu kuti onai ndo mafambiro akaita mari iri kutaurwa kunzi yakashayikwa okay ndoda kubvunzai one more question tinoda kutarisa MDC neZANU-PF ndoda kuti mupati yega yega ka mundiudze munhu mupati iwe wamunoona kunge ari kugona basa totanga neZANU-PF munhu muZANU-PF wamungaita single out wamunoti no uyu anogona basa rake anoziva zvaari kuita ndiani muZANU-PF vanhu veZANU-PF vari very corrupta kuti unongedze kuti waunoti uyu hanzi uyu ari hatiri kunyeperana kavarume ka vari so disorganized zvekuti vanhu vaive vanolika ndingi kumashure kwamugabe I don't know why they do that why because tine vanhu isusu vanenge kuMDC kuna Chamisa mwana mudiki anofanirwa kulida pati iyoyi Chamisa saka kuMDC munopika Chamisa kuti aruziva zvaari kuita Chamisa ka because anobvunza mibvunzo muparliament zvandinoona ndinonzwa achibvunza zvimwe zvinhu zvakaomarara mwana mudiki mapindura iye example iye ndo vana vechidiki vatiri kutaura kakuti vanofanirwa kuonekwa vari paforefront saka kuZANU-PF mashaisisa kana wani handiboda kunyepera zvenyu ipapo vakaenda vakanga vari honest vanga vari muZANU-PF vakaenda kudhara vakaenda kare vese vamwe vari kutaura zvavo hanzana matanda chichi matanda miti kana vana chichi these are all, I mean, corrupt people imi mamusiri makamhanya muchitananisa varungu imi muchivatananisa mapurazi imi muchiparadza nyika muchitoona kuti muri kuparadza nyika muchitananisa varungu vanorima chii chakaipa kuti varungu vakurimirei imimi muchitonga chii chakaipa mupanana lendi yamusingakwanise futi kuti muutilize muri kuchiitirei chii chamuri kuchiitira at the end of the day this is all, I mean, corruption hatini zvinhu zvakadaro ende muchitsidzira vanhu nepamusoro pekuti hanzi takaenda kuhondo forget about that vanhu vanoda development they want to live a good life. Yes, this is the future of their children and you are destroying it.
It's a pity. Aiwa Mukanya, thank you so much for your time. Tatandara nas. Aiwa I think that tinotenda. try kubvunza as much. Aiwa tatenda. Anditika, thank you for your time. Mova nezuva rakanaka. Aiwa Thank you, Guma. tatenda. Salute Mr. Gilbert. Thank Mr. you so Gilbert much. Zamaida, thank you so much. Thank you, thank Mr. you, Gilbert thank you. Zamaida ndio vanoridza navamukanya kagitari. Ari pano. Kuti vanhu vakuonei. Makakwenya kuLeicester mukoma munogona gitari. Thank you very much. Gitari munogona. Anditika, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. All right. Bye. All right.